Ngatigare pasi. Ngatiboterera shoma. Terere. Kabisa ngo heti zetu zo. Anobvisoma heti wakasoma heti. Ngatisema heti abereki. Makadi zvenyu vazukuru. Arozarunga adaireka vanotaka sekuru. Tidaire yoko. Ana mai ngadaire zvitona sekuru ko. Sabira. Sawira. Anzo wakadi zvako. Anda kumana ukuboda bwera pale. Andakasangana newe pa ukauya ukupaye. Ukandishedza kuti ndiuye. Ndakaya ndikulondola. Ndakataura kuti ndiri kutera. Apa ndalondola. Nhasi uno ndatera. Aiwa maita basa sekuru ndopenda pano ndopamwe. Zvakanaka. Mwana wako yo kudalira atakudwara ruko. Mwana wako wakataura kuti ari kurwara ari kupi? Uya aruko. Nawe uya itone padhuze. Tasana sekuru. Manje sekuru. Wakadi zvako muzukuru. Kujani konkuno. Wakadi kuno. Adabwera mai yako. Vakauya mai vako. Ndachemera uku. Kundishedza uku. Alipedza bwera ari mwe basi. Asa hana uzoya ari iye chete. Mudzimu dagwa pana mweyo. Mudzimu wakasvika ukadonha paari iyeyu. Ukanditsanangudzira maringe nezviri kuitika mukati memusha wake. Ukandishedza kubva kusvika kwandaita pano. Nanhasi uno ndasvika pano. Rega ndimboimbawo zvinziyo dziviri dzitatu. Titange dare ramandidanira pano. Atikamani danira chikwe pane nyaya iye wonge. Atikamani danira chikwe. Atikamani danira chikwe. Atikamani danira chikwe. Ngambonyarara zvishoma. Chakuti kuona bedzi. Manje dzukuru. Makadi vazukuru mese muri pano. Makadi sekuru. Iwepo nzukuru ndio dabwera zanchemera uko. Iwewe muzukuru uri apa ndio wakazondishedza kuseri kogomo uko. Pamwe ipapo mpapano. Pamba ndepano here. Mutenda udanchemerera kuti una mutenda kudwara. Murwere wakandishedzera kuti une murwere ari kurwara ndeupi? Ndio yari apo. Alright. Kuno kuti mbukurani kuno kuMozambique kuno. Sabuku bairo yenyi bairo chi Mozambique kuno. Chairo. Bairo 5. Ijere pafupi? Ndo village 500. Village 5 madiamento. Pana jere pafupi o pali. Pana pasabuku padhuze here kana kuti pano pana jere. Pana sabuku here kana vamwe vatungamiri vari padhuze. Oh, ndimi vari patungamiri wacho. Uyai toni. Uyai padhuze. Watawa bomwe bwana karaba. Watawa nani? Watawa kusi. Apa kaguruka leo kaguruka leo. Ndimo mabwera mudai tani ndimo hapa. Anzi mauya makamira muri chikamu chipi simukahensa. Santizie. Tizivane. Chikamu chemapurisa. Oh, chikamu chemapurisa. Vamitiramu. Oh, right. Hove kuzinata. Ndizvo ka?
Hanzi maita zvakanaka. Isu tiri vamwe venyu. Tiri munzira imwe chete. Nyaya yataenda pano inyaya yedambudziko iri. Kubatsirawo vamwe, ngatingoti kubatsirana, mubatidzana. Akauya mai ava vane mudzimu aiwa vanombotamba vese kana vabatana kana unenge wasvika. Kuuya kwavakaita vakauya nenyaya yedambudziko vakauya kuzonditurirawo. Nenyaya yemwana murwere kurwara kwaari kuita mwana uyu. Ndizvo here hama yangu? Zvakanaka. Asi wandishedza ndasvika pano. Ndasvika zveshuwa, ndatsika mukati memukova wako. Ndikuti ndakatarisa pamba pako pano. Ndikuona zvaunobata iwewe. Zvakanaka. Hapana chakaipa. Tikunzwisisana? Asi chaipa chimwe chete. Mwana wako akabata kuipa. Kana kuti tita akabata zvakashata. Akabata zvakaipa. Asi haana kubatira ari mukati menzvimbo ino kana titi mukati memusha uno. Akanobatira kuri kure. Kupfingwe. Mpfingwe. Muri munzvimbo yeMozambique imwe cheteyo. Muzukuru, nyaya yandikutaura iyi uri kuiziva here kana kuti kwete? Eresani mbani? Eresani ndiani? Mungakwanisa kundisimudzirawo vhoro muti kune kumhiri kwandakaenda kupfingwe 2010. Ini ndaitsvaga zvinhu zvebasa, ndaita zvokuuraya hove. Ndandive mwandiya yangu ndaingoti inini pache zvangu ndaida kuuraya hove. Eresani hanzi unomuziva here vantu kwete? Hanzi wakaita sei kuna Eresani? Unokwanisa kusumuka here? Ndaenda kuna Eresani. Toda kuti vamusoro ubatsira. Unoona muzukuru pamusoro iyi. Unoona zvakaita vanhu ruzhinji. Kazhinji kunonzi kureurura kana kuti kusunungurwa. Kunobvira kubvisa zviri mumwoyo, nyangwe pakazere vanhu kusanyara kunobatsira zvakawanda. Handiri unoona. Saka ngatibatsirane nepo papa vhorumu yakanaka, ngatikwidze kutotaura. Wabvunzwa kuti Eresani naSekuru Nyangatayani unomuziva here? Unomuziva ari n'anga? Akatokubatsirawo. Nenyaya ipi? Waida kuuraya hove? Ndakatombobaya futi hove. Ndoonawo nini zvinhu zvangu zvichifambirana. Saka ndakazoona zvinhu zvakandipa. Handinozozviona ndaigara nazvo. Akandipa mhiko yakandipa iye. Handinokwanisa kuti ndizokwanisa mberi kwacho. Ndakazoona chinhu changu handichisina muhomwe. Maibaya hove, wabaya hove, waenda kun'anga kuti ndiwedzere kuuraya hove. Pichi dzakufa ndine chinhu chandakatambidzwa. Mungawa zvinhu zvandakatambidzwa zvinhu izvozvo zvakazonyangarika zvikabuda zvikaenda ndizvo. Iwo ukapiwa chidumwa. Riri dumwa. Ndagara naro yangandiudza kuti kana wasvika kwauenda ushambogara nemukadzi. Usagara nemukadzi. Ndakazvisvika nguva yekuti ndauya mumabava nevanhu vandaisangana navo. Ndichizoenda mumusha. Kwafino ndekupi? Kumagwe. Ndakazoona mama mangu nendiki yakusina ende zvinhu zvangu ndizvotanga kuita kuenda nzira siriya. Hanzi dumwa iroro uchiripiwa, wakaripiwa wakashanda naro nguva yakareba zvakaita sei? Ndakashanda naro 2 years. 2 years. Ndakakubatsira yana kuti harina. Ndakakubatsira izvo ndaitoona nini ndibata mari. Kuti pazuva ndaikwanisa zaza tamboti.
Udaponya mabonero. Chaukakanganisa chi. Inini ndikuti pamwe kanganisa wandikaita iye angandudza kuti usabate mukadzi ukunze uri kumafaro na. Inini ndakazosvika ndiri kumafaro uwowo ndibhari. Nazowanika inini ndakujamba maspika na zvinhu chidiki ndakuda kujamba maspika. Wakapiwa miko yokuti iwewe dumwa iri miko yacho usabate mukadzi wekunze. Unogara nemudzimai wako waunaye iye. Alright. Iwe ndobva wazorasa miko wakanganwa nekufarawo waane mari. Apa tumayo utazichita naye arikuponi. Ndaenda. Apa ndisiziva tiri kupi. Sokungoti zvinhu zvangu ndoko. Iwe muzukuru. Paudatenga tumwayo ukalibe mkazi waunaye pano. Hanzi paukatora dumwa iro wanga une mukadzi ere wanga uinaye. Ukana kazi unangu. Wanga une umwe mukadzi ere. Ne wandinaye pana. Paudatenga ukalibe unangu pakalibe angasiriye unaye uyu ndemumwe. Iwe boda ponya mpiko. Iwe ukatadza miko. Tumwa usanduka. Dumwa ndobva rasanduka. Lero chanetsa chani? Ndasi chanetsa chi chiri kunetsa chi. Uda dumwa iroro uda kubatsirwa. Ukumfuna ntumwayo? Hausi kuda dumwa iroro. Uwana mzukuru? Ukuona here mzukuru? Uyu mai wako uyu. Ukuona mai wako awa? Umbadzana mzimu uone. Unoziva here kuti vane mdzimu? Zvombadzira chadini? Zvaunoziva chaizvo. Umbadzamba tandiza wantu mwe. Unoziva here kuti vanobatsira vanhu? Tamwanyi ukubwera na mai yako kuti ntandiza. Wakadi kuuya namai vako kuti uyai mundibatsire. Inima tembo ndakangwa ndakafunga kuti nyoka yeZirume na ndinobatsirwa kuti autenga sanduku akikamuya. Hanzi wakisa sanduku kuisa musha. Iyo nguva iyoyo wakafunga kuti nyoka huZirume kana kuti nyoka haizvirume. Danyoza mai yako. Hanzi ukashora mai vako here. Umbanyoza makwaya mbapata mwe. Hanzi unoshora here mishonga inobatwa namai vako. Apangwa ndo zvakaitika. Umbadzanini ambatandiza mwe. Unozviziva here mai ava vanobatsira? Uponyesa tangwerani. Hanzi ukutadzisa nekuda kwei. Ufuna musvibise mwe. Uda kumusvibisa here uyu? Apangwa nongoti hura yeZirume vaenda nobatsirwa kunze pamwe zvinoite. Makutenga zvakaipa kuika mukati momwe. Hanzi makutora zvakaipa muchisa mukati memusha uno. Tenga zvirombo kukati momwe. Kutora zvirombo kuisa mukati memusha. Iwe poko kumbuka tukubinjo kana kupona. Iwe unofunga kuti mari inobva nekupi? Aizvino nakuti mari inoshanda. Amambo yomu. Kumashure umu. Ndotobatsirwa kuti zvinhu zvangu ini ndaiona wodze ndaiuratidza kuti zvishoma mangwaya. Mzukuru. Mzukuru. Nkhani buchi umari utapira. Hanzi nyaya ihuchi haupere kutapira. Eka ndire muchigwade. Rega ndiitaure muchidimbu. Ine ndifuna utenge tumwayo kuti adada kutawa. Ndoda kuti utore dumwa iroro wakutaura rakakutiza iwewe. Apa nina ndisikuruona. Yepo kuti ukumbuka dabwerera ukumbuka unalo ndio. Iwe uri kufunga kwako kuti rakadzokera here kana kuti ufunga kuti uchina? Ini ndikumbuka kuti rakadzokera. Apa zvese zvikuchitika zvi. Kozvikuitika izvi. Handizviziva kuti iro kana rakadzokera kochii chiri kuitika? Nenyimba yaimbiwa na Mwana chiimba na nyaya. Ndo chiimbo chaimbiwa nasekuru ari apa. Kuti chamandishedzera chii pane nyaya. Wachita sanduku ayo muchita tani nayo. Hanzi wachita sanduku hanzi munoita sei nayo? Tenga zvakubva zvako kwesa apa. Hanzi tora zvipfeko zvenyusa. Ikakhala dapati ndikulomba ndachitika. Daromba. Akaromba uyu. Akaromba. Ekati mchiromba. Rekati dzime kuromba kwacho. Dzulo dzana dzalero kuti mzimu uri pano ndokaromba. Inyali. Sabwira. Sawira. Sabwira. Sawira. Murichiro pamwe pano. Muridzwe pano. Wepo mzimu yako chabwino. Midzimu yako yakanaka. Haunobata zvakanaka. Chakuipa chiposa. Hapana kana chakaipa chandikuona kana chimwe chetecho. Vachita nango achifambia mabuliri. Vanoita vamwe vehukama vanokutaura ivo vanga vakutaure zvako asi zvaunobata zvakanaka. Kundinzwa here? Mwana wako uyu ndiye akatenga zvakaipa. Mwana wako ndiye akatora zvakaipa. Nenyaya yekuda kuuraya hove. Iwepo tenga zvakaipa kukosa mai yako uyu. Iwe kutora zvakaipa uchisamba namai vako iyoyo ndaye. Kukosa mai yako uyu.
kukanganisa mai vako zvakanaka here zvozvo? Imi uyeyo padhuze. Varidzi zvinhu izvi vari kupiwa yaitoni vavhure tonhu pamusoro vabereki tikudaro nyara ngatikurenzere vamwe hatina urikuona here zvakanaka pamusoro ingakanaka apa kuda maziso hanzi ngatishandise maziso yatione muone kuti ndambopinda mumba here zvinhu izvi munhu akusunungura wega handitika vakaramera menganzira takatora tikurambika chikudiwa maziso abereki kuona zvakanaka-naka hapana noise apa hapasi kutombodiwa noise muromo hausi kushanda ngatiwanirawo empty saga here empty saga
kuona chete zviri pachena saka zvikuitirwa panze zuva rakachena nyika kuno Mozambique pa Mozambique yo. Bobo maji. Ah. Baba. Ni moja mama. Narumia moto. Ndio ndio nyoka kugoma. Hapa sana. Bata, maona ile. Mukutiza semura kubata. Mira ikopa mchaona. Manango bona baba wamwacho ne boba anenge achitori nazo akutobwekana kuti sei zvabvisiwa mwacho animaona anongopfirato kuti munhu wapfa kuti akahwana dini hapana ngombo dzokupanda ukapiwa kamuzika ng'ono baba mukupanda Ashonga. Inge? Apa, mjani kikina. Futukirai, puma ganzasi. Ichana zangu zita kujanga. Begravane, hindi zavane. Iyo, kufutuka bura. Imba tukumira chiziwo
kona. Ibete kuda kuja matemba. Ai matemba. Kalau kuda matemba pagombe. Ai matemba. Sanduka pena Sekuru mkona Mayo tendre imbai. Nyamura Takura. Yekafo. anyangoma mena Ngoma rizangoma. Anzi yeye pakatora izvozvi hana kutora ari wega. Mama akandoboni. Tenga tumwe chaitotenga yekawe. Pakatora izvozvi hana kutora ari wega. Atenga nanzashi. Akatora neumwe wake. Iwe bera kuno. Iyo yakuno. Yakuno. Iwe. Iwe. Uyu mbanzia. Uyu unomuziva here? Ya uyu unomuziva. Ndiani wako? Shamwari yako. Wakushitizana. Wakuita sei? Maingowirana. Kwaerezani ndapita kachitadana mwese. Kwaerezani makaenda mese kunoita sei? Kwaerezani kuenda. Ai! Ukaperekeza mwe. Waperekedza ei? Ukaperekeza mwe unatenga chani wewe. Kwa ukaperekedza uyu wakatorawo chii wewe? Iyo mwana wako kumenyori na tuntu. Iyo mwana wako asikurawo nezvinhu here? Ndio chitenda twari. Akurawo nezvinhu asi iwe hauna chawakabata. Mzukuru. Muzukuru. Impano mbanzia. Inini unondiziva here? Ha? Nikuziva. Uyu mbano wako. Uyu ndiani wako? Ha? Uyu ndi shamwari pa. Kwaeresani panapita kwaeresani mwe mudapita kachitadana. Muperekedza hapana chandakabata. Wakangomuperekedza hauna chawakabata. Makaenda mese kwaeresani muchiperekedza. Alibe yoro patoro. Hauna chawakabata. Hapana chandakabata. Mwana wako kumenyori nzindo kumenyori. Mwana wako asikurawo nezvinhu here? Wana zvinhu asi manje kana kupi nekupa nongoti waina handina hapana chandakabata kana mwana kunze. Mwana wako alikuwa. Mwana wako ari kupi? Mabwere papa. Ngauye toni panapa. Hadi jamani ndani la jigwe ni bane nyaya. Oh jamani ndani la jigwe ni bane nyaya. Bane nyaya.
Iwe. Uwe mbano wako. Iwe shawadi. Hai, uyu ndiano wako na mzukuru. Shamari yangu. Pale sana mnapita kashizani. Waere sana makaenda kunoita sei. Iwe. Uwe anapita weka. Iwepo utapita kashuwili ukapita kashizani. Anzi uyu akaenda wega uyu. Ngati pa ukazoenda kechitu iwewe, wakaenda kunoita sei. Ndoko ukatenga zvimatumwa zvako kumwe kwako. Anzi enda unotora zvimatumwa zvako kumba kwako use pana. Pamwe ndingangotiwo pamwe tumwe rakandipasa rake kuti ndito lake ndikondora Sekuru. Pamsoro ngatiterere tenze. Nasu uno ndoda nditeso. Matumwa eresani lero reka ndiatenge ini. Ndoda nditore madumwa yese yaeresane ndiatore. Ndikambwezeni pano. Ndonomudzosera inini. Akatse kuti babo une Nyangatayani. Aziwe kuti kuno uku kuna Nyangatayani. Ndiri kunyepa here. Ena nawo Sekuru. Ndoko ukatenga weka bwese mupano. Hanze enda unotora wega unze pana. Ina handiende kumba kwako enda unotora. Ndeka ubonga. Wakaisa kupi? Chakadona chikwama uri pamotobheki hauna kuzoona chafamba sei. Iwepo tumwa wako akanatagwa. Iwewe dumwa rako risati radona. Mwana wako akamenywa nzvinhu. Mwana wako airowa nezvinhu. Kuchoka tsiku yada kugesapo damana tsiku zinai. Hanzi paukadonhedza wallet yako iwewe wakapedza 4 days. Mwana wako tuma menyewa. Mwana wako apatanga kurowa. Asiri izvo ere ara ndizvo kana uchiri kurangarira. Akamenywa. Airowa nechinhu. Hanzi enda unotora zvokupfeka zvako uye nazvo mhanye zvezvo wega. Nipita nini mweko? Hanzi handiende ikoko. Kana kwamuna. Pamsoro yabereki. Wewe mumona? Muona here baba vari apa. Uyu ndensogoreri mbuto yensene ino. Ndianokwanisa ndianotungamirira nzvimbo yese inoyi. Asogora ife asinganga. Ndianotungamirira ng'anga dzese. Nyoza nasimu. Musamushore nemiri waanawo kudai so. Timba. Kutange shiri diki yamunoti dhimba. Hanzi akaomerera mbiri. Machisogoro esinji. Hanzi wese utungamiri wese wamunoona wese wamunotongorera unobvira ipapa. Hanzi chimhoresai vamwe vese vakusivei. Makasimba iri abereki. Mudzione. Unomuziva here kana tukwete? Hanzi dhuwaro kushaya ndizvo. Edward. Asi nekuno kuMozambique. Eduardo. Sekuru. Uyu ndiye mwanako? Mwana wako here? Ndiye ndakumenyera zvinhu. Ndiyakurowa nezvinhu here? Ndiye yakurowa nezvinhu. Zvandataura kunamisira une. Zvandataura ndakunyepera antu kwete. Kufamba kwandakaita mataura chokwadi. Asi kuti ndakazotora pamwe rake wandataura iwo pamwe ndo wandakatora. Iyo uri kutenga chitumwa hapo. Iwe una kutupiwa dumwa here iwe? Dumwa ndakapiwa. Riri kupona. Riri kupi? Ndakataya pamotobheki. Ndakataika nechikwama kubona. Pashita yako ipo wapita kumwi wapita na mnango muntu wapita weka. Bhegi rawo pawaenda kumba ngatiti bhegi rako rawaisa apa here.
Waenda kumba, waenda nomwe munhu here kana kuti waenda wega? Ndaenda ndega. Wapata wega? Wabata wega? Ndabata ndega. Kurumari wega? Warongedza wega? Naurongedza ndangosvika kutora bhegi racho nemedza. Zvikarumiriwa kare? Zvanga zvakarongedzwa kare? Nangoisawo dzimwe dzinenge dziri mubasa iri. Wabudisa tumwa ulipi? Waunza here dumwa racho anti kwete? Ndingazivi kuti mune tumwa kana kuti tianganeni tenzeni wabozi. Tese ngatione tiratidzane tuonesane panangu ine ndikumunamisa uyu. Pamwe ndikumunyeperawo uyu. Musale anyangata mnana. Ozotora tangana wakatinyepera. Panangu ndichadisa. Ndema mwecho kwani. Msolo. Ngatinyarare. Ngatinyarare huko. Nyanga munjengango akabya akasuka njengango nanga. Ngatinyarare huko, ngatinyarare huko. Ngatikwete zizi zvitazipere. Ngatinyarare munhu gorumu yaenda. Tifuna tipesesane. Dati nzisisane. Sekuru. Izvo nyamura weka wanyamura nomnango. Izvo watakura wega here kana kuti watakurwa nemumwe? Pana muzukuru wanyangatani apatambo? Pane muzukuru wasekuru nyangatani abatawo here? Mzimu mbadzvinana nyangatani. Kana mudzimu inotambawo nasekuru nyangatani pane yabatawo here apo? Atenga kebs. Watora wega here izvi? Wabwelesa ulibi? Waunza here kana kuti kwete? Handingazivi. Arega ndikutarisire. Kana agara asina kuunza uyu tinoenda kumba kwacho ko. Tinozvipisa chete. Tarisai mshemu. Inuyemere oku. Isso. Masishisha ngo chile maona here chimwe chechiye chidatenga na mzacho ule chakatorwa nomwe wacho chiye Bairisana Bairisana nechimwe chizvinaposana necho zvakasiyana here ishi ni big aichakura takunja ufingo ndezvekunze kupingwe mashi ndamuna palibe chakaipa hapana chakaipa varumewo ava akafuna kuyangana mbota limbe vaida kusimbawo palibe chakaipa hapana chakaipa muzukuru kuchosa akunayo kumalankhani kubvisa uku hakusi kuti kupedza dambudziko ndakhala na madzi ndikuchita pompano ndoda kuti kana nchinge tapedza zvandikuita pano undiyangane panango ndi pompano undione kuda pamwende panapa panango ulondole Zimbabwe kana kuti pamotera kuZimbabwe ndikuthandisire mwana kwa aime kuminyona tumwe ndokubatsirawo mwana wako amire kudonha arege kumira kurwa nezvinhu izvi amire kurwa nezvinhu nokuti handizvione kuchosa nawe kulini kubvisa hakusi kuti ndokupedza apa ndapata zvikamumenya apa ndabata zvaimurova zvaudatenga pabozi nauyo zvaukatora pamwe chete nauyu zvaposana chache ching'ono chako chikuru zvangosiyana chete kuti chake uyu chanchiri chidiki chako chanchiri chihombe ndikunama kunyepe chako nini chako kana chisi chako here chini muzukuru
Imwepo mutende uyu. Mese ndoda kuti mutende uyu. Ndiakabwera kuZimbabwe zantenga. Ndiakauya kuZimbabwe kunonditora kuZimbabwe. Asishiti kuchitika na mwana ache iyo. Aona zviri kuitika pamwana wake. Tikalini bwino. Hazvisi zvakanaka. Sawira. Wachita bwino. Waita zvakanaka. Ne panombo ndachita bwino pomwe. Kana inini ndaitawo zvakanaka futi. Wandichemera ndibe kuchebwa kuwera. Wandishedza ndina kunonoka kuuya. Wangire Sekuru kuna iwewe. Ndamhanyira kuzokubatsidza iwewe. Naizvi. Nekuda kweizvizvi. Ukadziya ntsutu na mwanako. Waizviziva here ndo zvine mwana wako? Akusvipisa nzimu yako. Akusvibisa midzimu yako. Mwana uyu. Ndifuna ndidzakupase nembo. Ndoda ndozokupa nyora. Miliki nyento. 1,500. Nemenya uchoka zulu. Ndinocheka kubva kumusoro. Kusvika kumadokero kuzasi. Hausiwe wanditora muzukuru. Ndashedzwa namai vako iwewe. Zvandabvisa izvi ndezvani? Wakatora huna? Ndakatora riri dumwa. Uyu mbamuziva? Uyu unomuziva here? Siko mudapita mwensene mulipopita mwensene pakuzi. Zuva ramukaenda makaenda mese kana kuti hamuna kuenda mese? Pabodza si pakupinda mukati ningi ndido yamba. Uyu ndikamuziva mpano? Ini ndaimuziva here? Andichemera ndama yako yepo. Wandishedza ndamai vako. Uyu ndamushedza sei uyu? Chenjerani. Muchenjera. Imi mune wana onyera njira aya iyewonde. Omalize ngoma Hanzi uenda shaje kumpa na Sekuru. Unazama kuona bana mzalo Hanzi mkuone here ngoma yari kuridza mukomana uyu. Kubusa chuchuchu. Anifungisa kujujuju. Achimenya zende kadema. Hanzi achirova sonda yenye ndakamira so saizo. Hanzi unotonza dzese dzimunyana kundamira tabira.
Rekani zimenye nyimbo ya kumalizira dzikwe chairi. Regai imbe nziyo yomwe chete kupedzisira toenda. Rekatu ndiye kumalani nkani. Kutamba kana titi kuimba kuti kupedza dambudziko. Inde tadzichosa. Tazvibvisa. Miko yacho imalira paponi. Miko yacho inopera papi? Tikachezera nkatimu. Tinonotaurira mukati mudare umu. Ati chomani danira chikweni pane nyaya iye. Murume muri pano. Ine ndakukachaira. Ini ndakuenda. Ana mafoto anza kumanambona takuipa adzabwere kuna ine Nyangatayani. Vane matambudziko vanoda kubatsirwa vanosangana nematambudziko akawandisa vanoda kubatsirwa. Ndikukuchemera nini ndibwera kuna ine. Andikushedzei kuti uyai kwandiri nini Nyangatayani. Kana zvaipa maona makundikana mafamba zvaramba uyai kwandiri andikurambidzei ndokutambirai. Ndikuzana? Kunzwisisana? Reka nitine nyimbo yakumalizira ndiipa chairi. Rega tiite futi imwe yekupedzisira ndiye. Anenge chiromo apa muipano. Varidzo pamba pano. Imwe nyakulomba. Ndimi imwe arume wokulomba ine. Naiwe nyakubwera we. Newe wangouyawo kubvawo kune mumwe musha. Tosangana mukati umu. Ndamutanga ini chibaisa aye. Chibaisa aye. Ole chibaisa.
Naenda yakuenda hii. Aiwa, sana boti. Cheza na jiboti. Boti kutamba. Kutamba ndo mama ngati. Wote tambiro kale. Ana mangwe ndo lenti wo